Wanzi muri ngoda Niko kusanga tichifika zamu Una vantu vese magumbeza hapo chika muri vangura akadai asinganyari. Wati muri vangura unyara kaita sei? Iwe chivo unupende. Unditsirasha. Asi zvikutezi. Unodedzera vanhu vese kuti vanhu vanomare navazondoita kuti. Asa unyare Redmos. Kunyarei. Uri muri vangura wawo one zvishakaita mablanket we. Ikoro mani we. Ayo totira mvura waita kuchicha wayandika mauweta apa. Pasi mupengeri we. Kutorera pasi kwese asa unyare Redmos. Baiwe. Aunyare. Zvinongoyari. Wati dodo wati weti zvese. Ayo taurira pasi mani we. Unakaita sei? Ndoti wachina vana ndoti wachina iwewe. Saka usunzo. Dimosika. Izvo zvichandakidza dai wanotora mvura waita kuchicha machiro. Ndo wacho weekend mani. Kuwacha weekend chicha unoti kuwacha weekend papa. Chicho ndakuenda kubhawo. Waura kuti jairira mani. Varume vanokona kutofunga kuti uri baba ipapa. Uchiswera waita. Handisi baba ini. Uchiswera waita nekuti tachina magumbezi. Zvine basa rekurudetsera. Aunyare. Ndakurova, uruzvinzwa. Ukurova. Usada kundityisidzira Dimos. Azvitwene murume mukuru zvauri kuita izvi. Ureza ngonoudza kuvanhu kuti mwana. Akuzoti wati murume mukuru nanhuwa. Chipa. Mamuka. Sawire. Hey. Kanyangu. Ushe. Mamuka saibona. Mamuka. Mbona nyore. Wala. Tichibatsirana basa nemukazi wangu zvine zvamwanzira. Anga wandirwe kapona manje. Ndozvinoita rudo. Ndozvinoita rudo. Akazoti kwari kusuka, kwari kuyanika. Yes. Bona manje. Kuseko. Adisi. Kokuseka asi. Ona zvawanzo. Chiweza. Wewe ndachitaura ndokuzviona manje. Andokuzviona. Hayi kodwa uita we. Dawo. Yonondipedza simba zvo. Ndipedza simba yondo uchabva. Hayi wakati chiwo lewe. Sawira zvimwe zvavanongowanzwa siyana nazvo. Ndokuziva uya ana. Yeye unobvinza. Chipedza. Anobvinza nekuti anobvinza ne. Zvimwe zvacho ka chisiyana nazvo. Unoti ubetipi pano. Unoti wamamvura ine dhaka. Papa pamusaka pako iwe. Beba. Chibeba. Ayo ndiwe. Chiwa. Njada ukuza kana mira chitauri. Ndindi mumwa apa. Nyanze kuti azinotaurwa kune vanhu kuti tafamba uko. Kurawo pazvinhu. Bati zvizvonetsa kuchengeta. Ndezva nhasi chete doro. Wakatanga ri. Akuwanza doro ndifunga nezuro ndakati. Zvitadza kundozvi nguo. Ayo kana uri tondi utaure useka manje. Kwajerera kuti kakusimba kudai ratojaire. Kwandi kupfekedza mapamba. Akuna usosipo wewe. Unotenga mapamba ari kumapamba vanhu. Sibire chiko. Ona aruna verezi. Anoona kubatsira ni malaki. Koma next door kanzo ruto. Unofika machi x-ray. Ndaipiri nyayo. Iyo kanta shoko unofungisa nongo kutengero zvisikati zvako zvisiyana nenyaya idzi. Nekuma. Chirese wakapedza. Wakuridza S13. Aiwa. Chibai. Ala Dimas. Tshaka ndi mokuziya munhu wa. Vanda zombuya akaitaura na Bogas yavo. Ane mangurumira mpana akatemerwa zvinhu. Ndondana tomurova vandu kunyepera ku. Wangu yozve fight wavitadza ivo. Dai zvoni zvemabhipi ndozvako munhu. Ayo mpano yaizonyanya kuruwa ziso. Aingovarara ziso chete asi kutangira umu zvichidzika ndandakapedza naye. Wakatizei mani. Yo shamari unongoziya ziso plus ndakanzi na doctor ini ziso rangu arifanirwi kuramba richingoenda richiri. Ndine problem yekuti makuseni rinotomuka richirwadza. Kana ukachitsarisa ziso rangu romuka rakatsvuka ndo raiva varira shazi. But iwo munhu akura one blow chete watize. Washana dongo yo. Ashangani umfana nawo muru. Anditi reference. Ageto youth. Nakule manyama. Dimos. Akoma. Zondi. Unjebera na mavuto. Ngazi ndiwe fight. Ndiwe madra zikayatswala kuva. Unaona jibu dada manje eso. Cheye kutaura nyaya utonwira kupi pakutaura nyaya fight. Negona iri. Kana uitungwiza ndotonzi IP mogomeni.
nyedze kufuza takutawe funa sema black unofira mujeri nenyaya kurova ndozvaona kusimba vamwe akafa zvirise kuvhorosi ndandirufunga nezvako usiku ise nezvangu ndingati vhoroso asina magumbezi apana mukadzi anoponeri mitanechi chando chajurai jurai ndi atojuni ko jurai akanosvika dhisemba ari jurai unoita sei pane dzimwe nyaya dzikataure pane vanhu hapana zvati zvaitikirama unokutorwa adhimosi zvisingakusisiki kushuva inyaya dzekuta pane vanhu kuti hagodi kana kumisa misikaka asi hausi wega pamwe waita zvokumisa vanofimbaipamba vatokuwarawo nemugota asi pana mafambe kuti kuzotidisaikuendi kusaidi kwakoamesika panapa kuendi kusaidi kwati uruna rais atungoti isusu pacheka iwo zvako zvinozwisika bcause zvinozomboenda kubvawo uchinokesha zvidi pane mugoti mukadzi tu vakadzi vaya vakaenda kutiza kupfina hwako saka pakurara maningi asi panapo yakateya vanhu torumira kupi uendeana tichifamba zvakanaka vangu ati tichitovira ngomuye uchiza kuti akasikaita se sandoitaura kaiya ye right aiwa daura tudzi ndozvazvikuitira ndozvondiunyesa ndikusvika padheni pemukomana akuita unotiwirana tinwe zvakanaka nyaya ngaimbopera iyo handisi nyaya ngaipere iyo tura pane vana vagadzikwadururwa dzavakwedza dururwa zvipaikweme saka vanhu vatore nyaya kuti handine zuno takashaya muriwo takashaya muriwo padheni pako yarera dhirivozera avo vakadiwo mufoda ndikusvika padheni paya ndikuti totora bhuruti paya ndinonzwa weti machina china machina weti china mwana chine ndoga ndakambofunga kuti mwana kuti mwana ari kudangozanga ari kubopotero kudongorwa kudai panuka mukomana ane gurupu ramachina rakazara ndivozi kwewe unyoro akuita ngari dhonza mudhamu rakazomba pamunhu asiwekutanga nekupesera andikuona china aiwa waundisaisana iwe unongomira kubvinza dimosi pane andinotora ejira kulekajirika ri kutaurwa munonyanyorwa taupedza vaita sei papakaoti anzipika puziko rehope mupfudza uzoita machira andione wererairaini kutaurire chokwadi nezvezvo ezvinozvika handichanwa nemi ndakuchiza chemwari zvacho zvitori nani hazvivaredzi rinodzika sei asi kunyepa here rinodzika sei kana kuri kunyepa taurazvo inoda kuti akuzviona uzandangana chika ukasimereka apere zvikuitika saka pandiri panapa nesime rubude unoti pandingamisiya ku7 musiya chii ndozoona ndimusiye mwando wacho watowanda zvakanaka usiende arama ndikakonomba kwangu unolemana chite uchimbotangireza usingapedzi saka makule mutori kuzuzura narevanaaaaaaare aiwa sori pesa kungotaurwa wako pachedi hazvinaiti ndimazi munyoso chinaiti ndikazikisa